Ndichitaura nevasikana velenzi ndobva vati iwe shamwari wakubvujunura uchapa zvinhu zvakawanda zvibvujunuke pana pambuya vanhu pavakatanga kutuka. Zvakanzi muri ngwa dzavanhu vanhu vekuchoizvi mune mudzimu mune mhondo renyu. Ini ndakaberekerwa pana hapana chandisingazivi. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Wakatuka ekoni masocha kuti kurimbwa yemunhu hauna chaunoziva, hakuna chinonzi mudzimu mudunhu rino. Vanhu vekuchiweshe makapusa, nokudaro uya uzopindura pamberi pedare nauya wakataura. Iwewe unomuzimu anonda wakabaona kupi pachiramondoro pakaitwa nezvei ndakafonera nakansera makansera yatisangana kubuya vanhu velenzi ndandine dare kuti kansera andipe tsamba yekuti ndiyo kuna mama skanzi yatisangani pakuya vanhu velenzi ndikupe tsamba ipapo. Ndopandakabva ndaenda paiuya vanhu velenzi ndakasvika vasikana vaviri vakamira velenzi ndobva ndati nei masikana zvamuri kuita pakuda kupa vanhu pachirira mundoro apa hamuzoti hapabvumirwe here. Ndichitaura nevasikana velenzi ndobva vati iwe shamwari wakubvujunura uchapa zvinhu zvakawanda zvibvujunuke pana pambuya vanhu pavakatanga kutuka. Zvakanzi muri ngwa dzavanhu vanhu vekuchoizvi mune mudzimu mune mhondo renyu. Ini ndakaberekerwa pana hapana chandisingazivi. Mawitness acho ndatiuya vese vatouya vanga varipo. vaiko mawitness mambo inini handina kutuka mudzimu kwete handituke mudzimu mambo zvemudzimu tinotozvinzwisisa kwete kutuka mudzimu. Pakauya vanhu velenzi mambo vaitongotaura nhau yaiva pakati pedu isusu nemamoslem. And then baba vakatozosvika nyaya yatopera pazodaro vanhu vataura nhau yeland nemamoslem mati pakati penyu nemamoslem ranga ridarerei rekuti mamoslem vari kuda kuvaka chechi pakati pedu pamusha pedu pamusha penyu mune nyika yenyu yamunofamba muchisa machechi yenyu echimoslem kwete kuti ini ndiri kudavisa chechi. Ndiani? Vanhu vemoslem ndovaidavisa chechi ipapo kwete inini. Chirira mondoro chanditambudza unganzwako kuti sei chirira mondoro chanditambudza. Pane vamwe vanoziva nauye chirira mondoro nditaurire kana una idea nayo mama vaine ndichikora hangu vachirira mondoro pataiziva taurisa vachirira mondoro ndakarara zvinhamusori saka iziva hazvina mhosva taura saka pachirira mondoro pataiziva pachikuti vaiuya nana baba vamisi nana wengu kubva tichingokura tiri zvevanani vaiuya zvichokwadi munzvimbo yenyu mama vachita chikaranga ipapo vachirira mondoro ichovo zvavaisvika mambo vaisvika padunhu pasapurazi aivepo vachipiwa mombe nhema. Vapiwa mombe nhema votenga machira machena unoenda pachikutiro chavo chavaita pachirira mondoro ipapo ndopaitwa chikaranga ichocho. Vadaro pane baba vamwe chete vakazoshaya baba ndo vaipinda nana bicho vai paninga ipapo hakuna mumwe munhu aikwanisa kupinda muninga imomo kunze kwababa vamishona vaigona baba vamashirikawo vakazoshaya. Ndo chirira mondoro chandoziva zvishoma mambo. ndio chirira mondoro chanoziva zvishoma. Pane mumwe anoziva chirira mondoro? Ndiani? Unonzani? Juliet Shakati. Taurai shumba. Inini mazivira ndinoita chirira mondoro. Takaratidzwa natete Gwerinyaundi akasiya atinongedzera akati Shakata mwanangu pano ndopamunoitira chivanhu akatiratidza pekuti wawenyu wehumba munoitira apa pane matsvingo aripo akavakwa pane guva
makuva evanhu vakafa pane kusaidi wachona kune guva ramango ririko pachirira mandoro pacho ipapo pese pando paenda pachinoitwa chivanhu pakanoiswa makate nanachirugwaro vakanovaka mazumba vakanga vanzi vasikasirwa basaikuna tategura nyauti vakaisa mazumba idzimba dzavaivaka ipapo dzimba idzodzo hatinizive kuti akadzikanya ndiani nemakate acho zvese zvakafanirwa tichitoshamisika pane misha ndonzvimbo yatakanongedzerwa natate misha yakatowanda handibaba chete mambo wangu vanhu vakawanda varitaura mukono kuti chii chinonzi midzimu iyi midzimu ida kuti isusu tirime mudenga here ngaitipe pekugara kutaurwa mashoko anorwadze kuti isusu tinotombosvikawo pakuchema mikwezi nekuda kweyechirira muguru chekutaurwa ichi tatenda madzimbo mavhiri atoita takanongedzerwa natateguru wedu nenyauti nhau yepachirira mundo inhau inokosha nechokuita neupenyu hwekutesa iwewe neni nokuti midzimu yedu tiri dzinza revatema tinorarama nokutevera tsika dzekwedu saka naizvozvo nhau iyi yaenda kunomuritsa vafakazi ndinda kuda kukonfema pamidzimu iwewe uri kusvikira natumbaya murozvi saka ndikuda kuti uende unosvika kudare ine vamwe varozvi vakaungana izvozvi nhasi then next court date ndinge ndiri kuda banga video chairman wandakafamba naye ndichisvika achitsanangura zvaari kuona nezviri kuitika nhasi uno pachirira mhondoro paakafira mukadzi wake vakaenda kumatura vakanobata akapenga akafira ipapo. Pane mibvunzo ichada kubvunzwa nokuti Mondoro, Nyaundi naGwangwadza naZambara vakauya vakabuda vakataura kuti nzvimbo yangu, sango rangu rasvipa, ndozororera kupi? Handina kwekuenda. Saka naizvozvo Mondoro dzakachemera zvechokwadi kwandiri noti ndezangu. Saka inhau yandisingamhanye kunongoiti nhasi ngandiipakure ndibva nakwepedza inenge ichida kufamba nemurawo nokuti pane maconstitution ka, pane verenziwo futi ka, pane mamuslims ka, pane makristuwo ka, pane madzinza futi ka, pane mapostori futi nokuti makati yakaputswa. Saka mpariwa iyi ngaipostponwe ti dare rizoshevedzerwa pavachauya vese nokuti banga ndiaifanira wacho akanga ari kugova vanhu, ari kugova nzvimbo, ndiye anoziva kuti akafamba sei. Pane pananda tisiyei tokunganya yai takamboshita inji ndakatanga kutaura imamo panaiti kunogara chiwapura uko ane munhu akazosungwa mukazofungisa we ikokuye inzvimbo yakabatana kuti nechirira Mondoro inoyera. Pane vanhu vakambouya vachida kunomaina goridhe ipapo vakatochera makomba, vachera makomba vakabudisa dombo ravakabudisa nezvigaro zvevakuru vekudhara neuta nemuseve. Dombo ranga rine fesi yemunhu rikabudisa moto, munhu iyeye akatanga kuita sei kupenga nenyaya yechirira Mondoro. Kune vanhu vakatozara varikuya nemasimba vachikubva kulenzi zvekuti isu munharaunda zvatichaisa mufaro kana mvura yakutinetsa ndo nzvimbo dzataenda tichinokumirira kana zvinhu zvatiomera, but iko zvino taomerwa ende pakaitika machipiti ekuti
varume ivavo vanga vakayechwa para wacho aripo. Ane varume vakaona vakagara pacho paakaisa dzimba vasina kuziva kuti vabva kupanzi vanga vari 7. Neu7 wavo akati ndokunga vanhu varida kundirova ndopauya parodblok papolisi ndobva aripota kupolisi. Aripota kupolisi mapurisa vachienda ikoke vakawana varume vai pasisina vanhu kumanhero. Kureva kuti izvi zviri kuratidza kuti inzvimbo dzinoyera. Madzitateguru edu havana kutinyepera kuti idzi ndo nzvimbo dzinoyera dzamunoitira mabasa echivanhu pamunoungana kana pane zvanetsa muchigadzira chivanhu chedu. Saka isusu mamboka tashupika ende vanhu vacho ukada kuenda isusu semavhidhiko kuti tiri kukumbirawo kuti pamagara apa pagarwe inzvimbo dzedu dzinoyera. Tinotukwa tinodzokura ine futi bva ipano zvokuti tinenge tichitochema kokurima kuti dai magono kuita sei kutibatsira tigone kuenderera mberi nechivanhu chedu tirarame tese mune zvakanaka. Aiwa, zita unonzani? Ndipo phone number yako? 0773 677 060. Rugara papi? Rugara paruya A. Une plot? Plot number? Plot number 89. 89. Ndipo kuna Chirwa? Aiwa, Chirwa ari pana BD. Ari ku B. Saka inauri yenyu ndona ichadawo vedenzi toonesa machete then bachirugu ndizvo